Nhasi tatiregai tiuye kuzotaura naGogo vachitaura zvakawanda-wanda, asi imwe nyaya yatasvika iri pano ndeyekuti Gogo Vakatsva, regai tinzwe kuti zvakafamba sei kuti vazosvika paguta vachiita chironda chihombe chakaita saichocho. Gogo, zvakafamba sei kuti mutsve? Ini ndochokubatira. Alright. Zvakaitika ndezvekuti ndaiisirwa mvura yeti mujagi umu ichibhoira, ini ndobva ndati isa kapu mutirei, ndobva musikana uya aisa kapu mutirei. Zvino zvaaidira mvura, ari kudira uko ari kutaura dzimwe nyaya nevamwe vanhu, kapu iya ndobva yapushwa kuti ndisimuke ndakatadza. Mvura ndokubva yati pamakumbo pangu apafasha, ndobva ndatsva gumbo iri apa kuzoti saidi rekuraiti here awesi manje. Zambia randakanda kamona ndobva ranamatira pakare ipapo. Ndakazoita kuita rekukwatanura neganda pamwe chete, kana kuti ndize kuti musikana uya akandipisa sei kana kuti zvakaita sei. Unoziva kuti kana munhu ukange wapane imwe nzvimbo unopusa. Ndakapusa mwanangu panhu pakatsvapa, pane ronda risingatarisiki, iye zvino rakutarisika nokuti rakadai rakatora chidya chese ichi. Ronda riri papapa ikuoko rakatora line apa kusvika wapa, aiwa uku kwakapora uku, hondo yaapa. Zvino makambenda kuchikwire kuchipatara Gogo? Ndakaenda kuchipatara zvikanzi kugomo. Tikati ndende kugomo ndinourayiwa nagarwe. Garwe ari kuuraya vanhu kawo, kuri kufiwa kakugomo kwarari hospital. Saka ndoda kuti mupe vana VeShanduko nhamba dzenyu kuitira kuti kana vachiisa mari paEcocash yekuti Gogo vave vanorapika, dzinenge dzichibuda dzichiti chii? Munodziziva nemusoro here kana kuti handiti foni yaGogo? Saka musikana ndikuona pandasvika kamhame, asi makabva mamudzinga basa here musikana? Kodai kochengeta mhandu iya achida kundiuraya, ndakamutandarisai, ndakatsvaka ni vedu we. Saka manje mazuva ano ndiani ari kukubatsirai basa? Pane mudzimai mumwe ari kuuya achindibatsira, achitsvaira, achindibikira tii, oenda zvake. Sadza ndowanzodya sadza maningi, kashoma. Muzukuru wangu kana akanga auya sometimes ndianonotenga sadza, ouya naro todya putesa mbuye yetu yaitidye. Ndikuona kana muchiri kudzirangarira nhamba dzacho dzinoti 0779 681 346. ndo nhamba dzenyu 0779 681 346. Handi mati nhamba idzi dziri paEcocash. Panobuda zita renyu nesinema yekuti chii? Hanyani. Idah Hanyani. Idah Hanyani. Kana kuti rachihera.